paipa ndati munhu panoenda kunozvara kuhospital handitika aita mimba unonzi makorokoto handiti pakanzi makorokoto is either wazvara mwana mukomana wazvara mwana musikana wazvara matwins. Ndinoona pane zvinoitika strike mumastreet umu like isusu culture dzedu isusu vanhu vatema tinotaura kuti vazhinji vedu tinotaura kuti Ngochani chituko handika tinotaura kuti Ngochani pane zvakaitika kubata-bata mishonga kuzviitisa tine zvakawanda tine mifungo yakawanda pamusoro penyaya dzeNgochani idzi handiti tine mixed emotions panyaya dzeNgochani asi pozoita pekuti pamwe pacho zvandataura kuti munhu achitozvarwa kunonzi makorokoto amai mwanai mwana wangu musikana zveshuwa anomaona kotenga kunzi ave pa 2 years 3 years paya kuona chimwana chechisikana chiya chakunopfeka chidotora mapenda abhudhi chichipfeka chakunotora matai ana baba chisunga chakutotanga kudzidzira kufamba step yadochinja chakutofamba chibhamba kunge chikomana asi chisikana ichi ukachipfekedza dress achidi choda kupfeka hembe dzechikomana wozviudza kuti kusaka zviri kufamba sei kana iri kuri kuzviitisa chachakutozviitisa patuyeza apa zviri kumbonyatsa kufamba seiko. Tine vabereki tinoona Ngochani dzatinoona dzisedzedza dzimwe tichituka dzimwe tichiseka dzimwe tichidini handika dzakazvarwa idzo dziya dzine vabereki vakadzizvara handiti probably diaries ipeji rine vanhu vakuru handiti ipeji remachembere ndizvo peji remachembere peji revanhu vakuru handitika hamutoshayikwi vabereki varimo handika vanotoshaya pekupinda vanotoshaya kuti voita sei niye kuti mwana ndozvaari mwana uyu akazvarwa achinzi makorokoto mwanai mwana musikana asiko zvinava mukomana makorokoto mama mwanai mukomana asiko zvinava musikana handimaona so ndo vabereki vatoda kuti timbonzwa ivava kuti zvichiitika izvozvo paunozotanga kuona kuti mwana uyu ndozvazviri vamwe vabereki makazviitawo sei mukutaura kwamunoita vabereki pano nhasi muri kubatsira vamwe vabereki vane vana vari masituation iwayo handimaona pane munhu anenge achitoti simeni vanokurudzira Ngochani vanosapota Ngochani pano we do not discriminate anyone pano it's not for us to judge handimaona totodawo kudzidza kuti zviri kumbonyatsa kufamba sei handi saka zvinokuti tikataura tikabvumidza kuti vanhu vafone vachitaura nyaya dzavo pano tasapotana titaramba kauti tadini handika munhu nemunhu each to their own ini ndoziva kubvunza mubvunzo wevaya vanodaro kuti naiwediwe ukazvara mwana wako musupe nhasi kuti wazvara mwana wako wakadaro woona kuti chiNgochani chaapa magrade pama 4 years 5 years apa unotorawo flasha mutoilet yegomba here unorasha here kana kuti unoita sei toda kuwawo pfungwa dzenyu kuti munotora vana ava motiza here munotora vana musiya kuchipatara here unonorasha here unoita sei toti Mwari ndizvo zvakupa wapiwa ndo zvaari wapiwa mwana iyeye wodii naye woramba here wodii toda kuti tibatsirane kuonza kuti dzimwe nguva mamwe zvatinozotaura nekuita sevanhuka tinenge tisina knowledge yakakwana tinenge tisina ruzivo rwakakwana kuti zvii zvinenge zvichimboitika chii chinenge chimboitika anomaona ini pana munhu akatombondibhilivhisa achindizva kuti hakuna Ngochani mai vachena vanenge vaifarira kuitwa nekumasure stereki ndikatozozviona kuti inhema anomaona nekuti mose imi apo muri kungoitwa dhogi mose apo hapana vanhu mama munambozvarana akadaro pana ndaitombondibhilivhisa chiva chindasvika inhema inyaya yekuti wamwa ndikati but ndakazona kuti aiwa kana inhema handimazvona saka ndozvandati chinzo mune vabereki vakadaro feel free kusununguka guys we are not going as diaries we are not going to judge andika any parent who's going to come here and share a story kana kutaura kuti vedu ndo zviri kumba kwangu izvo zviri right now tushandodini kuti we are not going to judge andika we are just going to listen if you don't have anything to say andi unongonyarara woteerera andika kana uchida kutaurawo taura chinhu chisinga offend kuti kana parent apedzera nyaya yake akudzokera macomment section kudai anonobatikana toziva kuti kune dzimwe Ngochani dziri kuzviitisa kune dzimwe Ngochani dziri kuzviitisa dzakatozvarwa dziri vanhu kwavo kutotomborora kutomborogwa kutodii handimaona ozoti zvake papa yawo kuti varume vanonetsa vediwe kusana chimbonetswa nevarume zvinandite zvevakadzi iyo yaachoisi handimaona iyo ine yaachoisi koita vamwe kuti anenge achiti kuNgochani uku kunopiwa mari dzakawanda sei ndikuziva ringwanda zvinhu zveunhubudumbuka izvi zvingogangaganga izvi ndika ndichinohura hangu ndichitisa kukoko kumanyiwa kwachona nokuti vanhu varongwa ringe vachida izvozvo handimaona ame fetishi belief yavo yavanenge vachita iyoyo handimazvona saka
Mining case kichenika mining case chikadaona kudaro so anomaona saka tinoda kunzwawo kuti zvakamira sei handika regai ndipine nhamba mazaro tongoshandisa nhamba dzangu idzodzo idzo kusvikira dazowana nhamba idzi kuti ndizive kuti inhamba iyo inoti kudii iripo foni yacho nasa handitoisi nemusoro kuti inoti kudii handitika right regaitinzwe nenyaya yesociety yedu guys varume chaivo chaivo vamwe vanosvaka vari Ngochani anosvika pakunorora mukadzi asi asina mafeelings nemukadzi iyeye hanimaona just kuti approve point kuhamba kuti ndinogona kungogara nemukadzi asi the fact inenge iri yekuti munhu hatorina kana feeling nemukadzi patozvarwa vana guys kuzvarwa vana chaiko hanimaona kuzvarwa vana chaiko chaiko asi munhu anachi anenge hamene kuti zvinofamba sei noti kuita mwana kunetsika handi ingori spemu rababa rikabudira rikapinda muna mai mwana anongoitwa hanimaona asi mwoyo wake kana kuti chii ameno kana kuti chii ameno zvinenge zvisipo ipapo handimaona saka guys ndaisa nhamba those who wants to share their stories kuti mutiudzewo kuti makazvigamuchira sei pawakafinda out kuti mwana wako ndizvo zvaari ingochani handika kana kuti ndizvozvo ingochani handi vakazvigamuchira sei handiti kana muripo makatotsvagwawo muri Ngochani uri Ngochani iwewe kana kuti wakazoita ako Ngochani wakura wotiudzawo kuti wakaita Ngochani sei chii chakazokupusha kuti ina handichadi kuita munhu ari straight ndakuda kuita Ngochani handika kana kuti chii chiri kuitika kuti iwe uzodi uzoita Ngochani hanimaona nekuti ndizvona zviri confusing guys takamboona uyu latoya makene uya latoya makene womunhu uya ukumboita vageneration nguva yakareba strike uya ari achingori mukadzi ari right zvekuti akatodana nemurume neuya mufana wekuzimbabwe uya vakatoita mhuri mai mwana nitone vana anonzana tinotenda tinashe chichi akaita vana vake 3 varambana nemusimba uya producer all that njikijiki Ngochani atove murume womwe mukadzi kana kuti mukadzi womwe mukadzi kutoshiya kuti zvinhu munhu ave nevana vakura kudaro kutoshiya kuti zviri kufamba sei hanimaona kutoshiya kuti zvinhu zviko zviri kumbofamba sei hanimaona saka maybe tichidanyatsanzwisisawo kuti zviri kumbofamba sei handika saka guys ndaisa nhamba and I've put in the number please fonaiwo tinzwe nyaya yenyu let's share your story kwanzi tangaina hatindi koko uda kututukisa sezvewo tichigwe life tichitukwa hanimaona hatindi koko regai tinzwe vanhu vari mucomment section tina namai vakatodzikama vari pano vana mai vanotonamata vanoda Mwari zvisingaiti asi kuti ndo zvazvinenge zvine zvangoyawo zvakadaro ipapo handiona wotoshaya mai vanenge vatoye muchikona chavo vega ushati nondodiko kutadza kusununguka nenyaya kuti ndiye munhu wanenge wadi vanenge vazvarwa hanimaona ndiye munhu wanenge wazvarwa saka guys fonai tinzwe namba ndakapinda muri kudziona nditi namba muri kudziona nditi fonai tinzwewo kuti chii chakaitika what happened zvakafamba sei we are not going to judge anybody kana muripowo futi makatsvaga Ngochani dzachona dziripowo mucomment section uri Ngochani you are free to share kuti nini tiri Ngochani zvakafamba so zvakatanga so zvakadai tiwewo kuti jeni yako yacho yakambotanga sei handimaona uri kuita ako here zvokunakigwa kana kuti zvakatongouyawo zvakadaro ende vabereki vakazvigamuchira sei Prophetess Magdalena maswera sei todzidzeyu fonai tidzidze ngavafone tidzidzewo kuti zviri kufamba sei fonai tinzwe nokuti hatichawise mwana unge achiti uyo mweya yetsvina handimaona vamwe voti vana mai vakanga vakakutamisiwa panguva iyoyo vakazvara hatichawisisi chokwadi zviri kufamba sei handimaona vamwe voti kuroyiwa handimaona saka hatizoziviwo kuti ndizvo zvofamba sei handimaona handizoziviwo kuti zvinofamba sei saka guys fonai tinzwe foni iri open tinzwe kuti zvakatangawo sei kuti muone kuti ndo zvazviri kana ivo vacho vanozoti tiri Ngochani takadaro ngavafone tinzwe kuti zvakafamba sei yes get to Matuta how are you fonai tinzwe guys fonai tinzwe hamungatauri kuti mose apa pa 600 people mose hapana Ngochani nyema chaidzo pa 600 kukotsana vanoti vachihlavo vanhu kuti vanhu vanotaura zvavanoda unoona plus pagoshekwa mai vanenge vakambobarawo mwana wekuti
zviri kutovashungurudza kazi zvakavashungurudza ndivangotozvigamuchira kuti ndoitoripo mwana wangu kwaninga gorashirani hanomaona. Saka fonai tinzwe guys kana muripo. Fonai tinzwe. Yes, Roxine Conoria, how are you? Fonai tinzwe. Anzina Cindy, this is a very sensitive issue. It's not easy to accept it, but your child. How did they accept? Like eventually unozongo kamchira nditi. How did they accept? It's a emotional Thursday. It's a very sensitive issue. It's a very sensitive issue. Chelsea Akiti, how are you? Right, Sherika, it's going. Phone. Hello, Kola. Hello. What is it mean? Musha SIS MELLY. Did right, Kaja? Musha, I understand Ngochani, but it's the brother in Ngochani. Okay. Yeah. So, akangokura akadaro like ngatichiko. Paka practice zvinotiso kuti munhu Ngochani takazozvirealize atokura kuti anotanga nhasi akatozvarwa akatodaro in fact. Makaona chi? Like pakukura handiti uyu mwana wamekuru like mamai vedu tiri macousins. So aiti akauya kumba like maweekends tiri stream akauya kumba aigona kuti since mama vasipo ndipo makashoti kako uye akakura mabig bums andimurikona akuine mabig bums ekuti structure yake akafuratira unototi mukadzi. But kana zvese akangofuratira kudai step zvese atori mudiki angatori nemabhams mahombe kudarika isusu nanhasi atori structure yakanaka kudarika isusu vakadzi. So aite kana kuti akauya kumboti since mama vatsipo ndipo kakashotira shoti rinenge rakabata kwandiri obvious kwaari raitwa ngediki totomupa pepe zvoti kana takuna kutamba nemafriends ako uchindintroduce use vaudza kuti ndiri mukomana vaudza ndiri musikana isaingoti kutamba ndozvaaitongoita takatozotanga kuzotozvipika kuti hao zvakabvira kudhara ari mudiki achidai kuzotobudza kuti saka mimi maifunga kuti zvaenda nekupi. Ndiye akadaro mati ndiye akati mufunga zvaenda nekupi mati ndiye akadaro kuti maifunga kuti zvinoenda nekupi. Takatosaka kumubvunza kuti zvakatanga sei wakatanga kuzviona sei iwewe kuti chii chakatanga kuitika like pafirst ningi yako kuti kuattracted nemurume akati ndakatotanga ndiri kuchikoro ndakatomborara naticha kuchikoro. Saka mai vake havana kuzviona here mwana yachikura? Atingi vakazviona nanhasi havaonani hashanyire mai vakatogara vatoti handichadi kumuona handichadini havana kuaccepta kuti ndo zviripo. But ivo mai kana pavakaona mwana uyu vachizara mwana pavakazvara mwana vachiona nemahips nemabhams akatodarika enyimi vanhukadzi handiti ari achitokura vaitiimira kuipi? Ipapapa samai I'm sure bamwe kana vaidiscuss nemasisters avo netinesu vana. But reason nekuzoramba mwana zvachose idheye kuti yadii? Pakatanga kuziva kuti havasi kutaura vakangonzi mabasa ane nungu anodini pakangokreetwa nyaya ndakabudzinga akazodini ndoyange iri nyaya. Saka ivo mubvunzo wozoti vakandiona ndiri in action ndipo vakabva vandiramba ipapo. Vakamuona inemwe murume? Zvakangoomawo samai kuti uone zvinhu zvakadaro futi asi zvokuzoyo amene pakuzoramba mwana zvachose apa amene akuaccepta kutoramba ino vanototi ndine wana 3 handina wana 44. Ndinowana 3 saka vakangoti ukatotaura nezvake utonzi vakazobuda pachena kuti handitakakuudza here since mijuira ndoto yakataura but kuti tivabvunze vaiti hasha nekurwadziwa nekudii kuchema zvezvo zvekuti but iwo naye vakatofanana iye ari murume ndovava nekasachi yakadaro exactly vakatofanana like ukangovatarisa apa ivo vakaoma SIS MELLY vakatoroorwa nemumwe murume togara imomo. Anotogara nemumwe murume?
ewe munowe kwedu ikoko vanotogara naye murume varume ava samboseke zvedu because varume munongochongoti wakagara nemurume kapati varume vari kutofeka zvavo. Uri kuti iyowe munhu akauya muno muSouth Africa akaona munhu wemuno South Africa ndiye akamita murume wake. Akaona wekuzimu, akaona mazimba, akatovaroorwa nemwe muzimu. Murume esei? Murume brother yedu akatoroorwa nemwe murume wekuzimu. Vachigara vese murume esei? Vachigara kunoko. Saka marecho yakaroora akalobiswepi mai vakaramba. Andifunga zvekungonoita yes I do zvechirungu kai hazvina mari mukati. Vakadii vakadhopta mwana? Vakatoshata koti kwavo vakatoshata zvatopera mutangoti tinotobikira baba. Asi anopfeka madhirezi? Uyo haapfeke madhirezi machi. Anodhiresa pafesi chaipo ukamona muroti patinozongona nestructure kuti shinda munhu ari confused today. Zvakaoma. Zvakaoma. Thanks my Ningina, thank you very much. Thank you very much my sister. You. Thank you. Kwai vanhu vanoroorana muno guys. Once people they marry each other muno votonyadzogara murume nemukadzi. Sanokadzi chauya kwai vanoroorana muno votonyadzogara vese. Right. Saka vabereki fonai tione vamwe vane vakabatsirwa vana Ngochani. Anditika vakaita vana Ngochani, how did you accept that? Makazvigamuchira sei? Apa patotonzwa one case yamai vakaramba mwana. Kuti andina vanototi anzi vane vana 4 vanotoverenga kuti ndina vana 4 ndine vana 3 because vakatadza kuzvigamuchira. Anti asi vakamuona ari mudiki kuti ane magaro. Antika vakatomuona ari mudiki kuti ane maibs. Vakatoona mafeatures ari mudiki ndisingazivi kuti ari mudiki vaiti ari kunyembedzera kuti ari kudii. Pana anyora mucomment section anzi ndakafind out kuti boyfriend yangu igay. Muri kuona zvinoita? Boyfriend yako, hey guys, unongochidanana naye anti ndofunga zvinenge zvicover up. Ameno. Kana kuti asi ainenge achida ari gay achidanana nawo murume achidanana futi newe. Kana kuti vanoda vese ameno. Kune vanoda vese vakadzi nevarume. Vanotamba kwese kuti kuvakadzi ariko kuvarume ariko ameno. Handimaona. Saka vakambosangana nazvo uifona my sister vakambosangana nazvo kuti ndodana nemunhu ndodana nevese. Wakazviendla sei kuziva kuti atobuda ake kuno mumwe murume auya ake kwandiri. Competition nomwe murume parudo apa. Munhu wakazvigona sei regai tidaire uyabva afona. Hello. Hello, Chicken Murisei. Did you write to the Satan? Interesting topic. Yes, we want to learn more. So today's judgment yakawandisa. So we need to understand. Tizvinotanga sei? Yeah. Wadi kufanya ni WhatsApp phone yako direct kuita ka echo so. Wadi kufanya ni WhatsApp. Hauna WhatsApp huyu. Hello? Fona ni WhatsApp Sanokadzi. Apa isikunzwika phone yako. Fona ni WhatsApp. Ndikaya fona ni WhatsApp. Okay, tuempane mwanga chitaya kufona futi. Zvakaoma. Hello? Hello. Yes, that's clear now. That's clear. Murisei. Wakunzwika si wakasa loudspeaker bisapa loudspeaker because ine kakutumika ina. Sorry, Marichi. Wakasa ma earphones kana pa loudspeaker. Yeah, engeri pa loudspeaker. Yeah, bisapa loudspeaker right. Sanokadzi toziva kuti iwewe ndiwe umwe akazvarwa ari mukomana. Anditi asi pane dambudziko rekuti unodawo vamwe varume. Instead tude vakadzi unoda varume. Toda kutanga nekuvabereki. Vabereki vako vakazviziva sei? Vakazviziva here kuti ndo zvauri kana kuti havazvizivi nanhasi? For me,
it before, like this story mudoko they knew it, but and this was Zikutiva say, but at this other point, I think I'm form 3, because I was staying with my grandmom. So Vakada kuedza kuona kuti is it really true kuti hashitoshandi. So she brought a lady and then we were locked inside the room. Titakuona kuti chishimoitika kisi. So did I know kuti vanga vatotipa this girl kuti but pauri kupinda muroom natawana natsanoka we need you to be network yake iri kunetsa. Network iri kunetsa. Mamunzwa tsanokadzi. Girl akaedza zvese. Iri kuita ichikata network yako moti uri pai. Iri kuita ichikata but tanzwa poti vakatumira musikana kuti iri kuita reconnecting futi network yake iri kunetsa. Network yako iri kunetsa. Network iri kunetsa. Tsanokadzi. Tsanokadzi. Network yake iri kunetsa. Hanzi mai vangu kuzvikura ndichikura vaizviziva but vanga vasingabhilivhi. Vakatozoti nda form 3 vakatsvaga musikana kuti vamupinze muroom mandandiri vakatikira mukati vachida kuona chii chinoitika. Ndobva zvaita sei Tsanokadzi? Haini kunetsa network yake. Network yake asa hakuna magetsi. Hakuna magetsi ere Tsanokadzi? Hanzi narufaro Tsanokadzi anonyepa. Munomuziva here Rufaro Tsanokadzi? Munomuziva? Inda pana network Tsanokadzi. Inda pana network. Tsanokadzi. Tsanokadzi. Sikunzwika. Totinyara kuti. Hello. Network. Hakuna magetsi. Hello? Hakuna magetsi. Hakuna magetsi. Hausi kana kunzwika kana. Hakuna magetsi. Okay. Sure. Yatimbo drop. Utimbo tura mwa kufona tinzwe. Yanetsa. Right. Hello, my sister. How are you? I'm very well, and you, SIS MELLY. Ndaswera ini muri sei? Ndiri right. Sorry ndadisturb show yenyu. No. Handisi dota rangu zveungochani. Ndichikumbirawo mumwe musi muzoita live yekufonera mababy dad asi kuchengeta vana, vachengete vana vavo. Tichaita maita basa rigaitimboita iyi. Okay, mazvita. Hello? Hello, SIS MELLY. Yes, muri sei? Ndiripo. Actually, inini ndiri kudata my boyfriend ange erike. I don't know whether he's still doing it because shamari dzake mageli and every Sunday and Monday he sleeps over. Oh, sorry. So I don't know whether Ari like he is still gay or what. Okay, Zokorodza, let's start afresh. What did you? Ndiruti inina I'm dating boyfriend yangu yakandiudza kuti he was gay before. All right. So manje I don't know cause he is still a gay or what cause ane shamari dzake dzanoona like on Sunday he sleeps over and anodzoka Monday manheru. Okay. So paiti ndaimbove gay hanzi zvakazopera sei? akati he wanted to try both sexes, like kuti ndione kuti do I fit to be a gay, do I fit like to be bisexual, and Okay. but he was more interested in women than men. Okay.
but now anovata futi asipo Sunday osudzoka neMonday. And But when you ask saying him, they are just friends. They are just friends. They are close friends, and my friend Yacho, like they are very, very close. It's like my boyfriend Yangu, he is a mix of a Russian and a Ugandan. Okay. He's more of a colored. But girlfriends, boyfriend, friend yakhe is from Zim. Boyfriend. So yeah, boyfriend, your friend yakhe. But kureva kuti ava vari two magay vari two wekuZimbabwe alright. WekuZimbabwe anodetana nemukomana wepanapa and vanogara this. So my boyfriend is a friend. Alright. Yeah. So those kuitika kuti they like, yeah, he explained to me kuti they how they do it and all those like things. So chirikundinetsa ndechekuti is he still doing it or what? Paanoita sleep over anoita ipapo pamunogara ipapo? No, normally he goes to them because they stay in like Santin. He stay in Linksfield. So he goes to them every week he goes there. Yeah. I don't know what actually gain, but you don't have any proof. And yeah. And the other thing, Komana Uyu, Wekumusha Uyu, he lost his granny last year, and he started like to be like a bit like bipolar. Okay. So, cause the family yake reject. Koko vake ndiyo like vakanzwisisa like his condition. So the rest they rejected him. So now he's like sick, like sometimes anopenga, sometimes he's fine. Yeah. Asi pamunenge iwe neboyfriend ako muri two muri mumba muri murume nemukadzi apa. How does he understand that zviri normal? Yeah, we're fine. We're fine. But it's not in kuti SIS MELLY. I've dated this guy for like 1 year, 3 months. I've never like Asatambondi introduced her to his friends. I've never met them like physically. Yeah. So we started like few months ago. We're fighting about it. That you know what, you've got your best friends that you go there like all the time, but you've never introduced me to those guys. You see. Because I said no, I'm always busy, chichi. Because I think if ever it's like when it comes to like I know you are worried about what are they going to eat and all that. I organize food, then they come over to our place. Because I don't stay with him, but I visit like on Friday to Saturday Maneru, because Sunday it's his friends. Even by dressing there should be something man even by dressing yake hapana kana brugwa rechikadzi rimwe kuti unongoona uririmo ungoti no he wears. I would send you pictures. My anonzi my nail polish. I put him my nail polish. Muruzon. Unomisa nail polish yako hiyo? He my nail polish. It was so weird to me, but manje ndakazoona kuti no, he wants like my nail polish, especially pa makumbo mate. Color nail polish. Color rudzi. My pink, whatever, and then my socks like my pink nechichi, his couch. Ndosakandati is something chiripo. So you see pink color chacha iyo. Iwononyatsotoona kuti kumunhu anozviti ndiri straight. Pink color inorema kupfeka kuvanhu vechirume. Pink color cutex nail polish havatodi vanhurume kuzora cutex kutoti muchinja necutex. Ndosakandati something chiripo saka you see kuti anotori gay, but ndofunga munhu anoda vese.
that's where my point is that, you know, I'm just like worried because I asked Kundi introduce Akumasha. Actually, gay. But that's why maybe he's bisexual. Good, I know that. I told you bisexual. I told you. Could I say bedroom life in your camera say na you? It was good. I'm going to some room. It's only like Ma. I'm to be for my some room. Murume chaiye, like he does, like, yeah, but singazive kuti kana eri uku anoita sei. But like whenever he is like around me, anoita like singe murume chaiye. Kuti anovara. SIS MELLY, I don't know, because he's got many stories, that guy. He has told me that kuti akamboita like sex very papul ne murume. Hands ndakapeta sex papul ne murume. So pa swimming pool inenge public swimming pool. Achiuza iwe. Sakwa ndiana itwa kumashure. Akati pandakamubvunza kuti kana vanhu vechiitana ndiana nenge, akati it depends kuti pavanhu two kune mumwe anenge echida kuitwa kumashure, mumwe anenge singadi kuitwa. So kana vechiitana mumwe anenge akabata uyu kumberi, umwe eri kumashure. Sa iwo ukambotadza ushiri kwakere hakuna kutamba. I don't know. Aiwa tutarise iwe. Aiwa. Tinombovhura magaro. Itombovhura magaro iwayo pamune mitamba papa imbo bata uchi. Uone. Tutafa. SIS MELLY, I once asked him kuti ndakasvika kune inanzi anas whatever inenge iri cream so. Ikava ndamubvunza kuti ndikati ko ndechi, akati hausachamboita like maronda like kuma, ndikati no. So I know I do them a lot. Maronda ekumashure. SIS MELLY, I don't know, because SIS MELLY, I've sat down with the guy so many times in Shingomvunza, because I've even introduced him to my family. Because he's a very nice guy. He's a very nice guy. But vhurasha uzvionere. Saka maronda iwayaya anenge achiti ndombomaita iwo usati wambomaona. Ari kuti anomatrita like he puts that cream all over kuti for treatment. Kana aita maronda. Saka mimi ndise kuti anositomboita maronda iwayo but iwo ndio usati wambomaona. SIS MELLY, I don't know honestly. Kwa hiyo free spirit yacho kusununguka kukudza zvinhu zvakadaro achiri gay yake. Kusununguka kukudza zvinhu zvokuti ndakamboita sex nemumwe murume iwe munhu uyu ari kuzama kukudza kuti I am bisexual but asichazogona kukudza straight. Nokuti hakuna murume anga asiri gay angakubudikira pachina kuti ndakamboita sex nemumwe murume papublic place kuswimming pool. Saka umwe ndiye anenge ari kumashure ndakaraima uri kuona creamy ndiye kuti maronda because I do that. Ari kuzama kukudza iwe ndio usiri kupika up zvari kuzama kuda kukudza. SIS MELLY, unoziva kuti chii munhu yawe kuti he's very open kana ukamubvunza, because inini ndinenge ndichingo like kubvunza. I'm that person who is always curious. I want to know more. I want to know more. Pakuona cream iya, I think I wasn't meant to see it. So pandakasvika kumba, it was like during the week manheru ndikabva ndati can I come over, I want to see you. So ndofunga he forgot to hide it. So then when I went to the bathroom, then I saw it next to the toilet. Ndikati ko each akati what. So pandakamuratidza kuti I was like, oh, you know what, have you ever like had like those like things like it whatever, and that you know? It's like, yes, I normally have them a lot, so I apply the cream. But naikola kokati ukatoti umubvunze kwanzi bisexual meaning man amene kuzinonzi kudini ndongoziva here ukati unyase umubvunza kuti nawe ayi bisexual yachona iyoyo anoramba. Alright, let's say abuda nasi achibudza kuti inini I am bisexual nasi unomuramba. SIS MELLY, ipapo panenge pakunetsa, but munhu wandonda shame.
Saka unogona kungokontinya naye handiti. He's a hunk, Mrs. Melly mukamuona, so he's a man. Okay, saka unogona kukontinya naye handiti ka. Kana akubudira pachena. Saka now maybe arikupa signal iwe ndo usiri understand. Kunoti maybe ane ma mixed emotions ekuti ndikakuudza iwe unobva wandiramba andiwana asingazivi kuti unogona kuzvigamuchira. Handozvona. Saka better uchumuudza kuti kana uri bisexual iyi ndinongokuda wakadaro. Asi ndona soti iye ndiyanetwa mukadzi kumashure uko. Ndosaka ati imbovhura magaro aya pamunenge mutabonde paya ubate utarise uone kuti haufa. Sisumelu munoziva kuti chi munhu ari honest singaiti like as it is nchisvika he's got a business partner. I-business partner yange iri ex-girlfriend yake munhu wechikadzi muruzwa. Sometimes he goes there and spends like the whole week. Kumukadzi. But what I know is that they are not dating anymore. Avasi my friends with benefits. No, kuti mukadzi uya anoenda kunogara mukadzi uya atone mumwe murume. So you just by talking zvawaita chituza, are you not finding it weird kuti murume uyu ane zvese zvema symptoms ezvinoitwa nevakadzi zvokuenda kumasleepout tinovata kushamwari dzako tisi vakadzi towadza kuzviita zvokuda kuenda kuvakadzi tinovatako tiita mafriends todzoka toita macutex iwaya mapingi kala ndo edu kaise manhingikira emakala blocking handiti waona nezvese macutex pese everything. I don't know, Sis Mel, because I've tried like kumvunza. Every time pandinoenda ikoko, I've got something to ask him. Ninyaya idzi dzema bisexual. And this thing ekuti vanogara sei, I think he told me like 2 weeks ago. Ane mare? Ndamubvunza. Yeah. He's got my companies. Saka iwe utaura nesi kutaura nesi vanasi vako pano uruda mari kachete. No. You want man. Munhu ari istingi ziyaza zekuti no. Ndinomuda chete because he's just like munhu ari honest. Muzona. You call a spade a spade. But apart from kungoti budai kungoti spade yachongoti shamwari nini I'm bisexual. Ipapo ndo pari kunetsa because he's not being open. Sismeli ari kuti no inini ndinofarira ndakazama and ndikaona kuti kana ndichikisa munhu wechirume it's not working for me. Inini chaimbokutima kuti azame zvinhu zvakadaro chii nhasi shwa ndongovuma ndikuya kungonokisa mukadzi ndoda kuzama kungonokisa mukadzi azvitude the feeling yekungozvifunga izvozvoka kungozvifunga ndonokisa munhu wechikadzi kuti muromo hazvitongobudi mufungoma hazvitoiti zvotongokurambira kungozvifunga zvotokurambira iye funga dzakanga adziwa nepi dzokuti adambotesta zvinhu zvakadaro. Ndichitanga kumubvunza akati he went on few dates nevarume akazoona kuti no it's not for him. So kana munhu echiti I went for a few dates, okay it's fine. Kana akatanga zvokutaura nenyaya dzeshamwari yake his best friends my best friends ake awo then ndotanga kumubvunzawo futi kuti iwewe shamwari dzako idzi have you never like met like moita like the sex kana like my threesome nechichi? No. He says no. So saka kwela there's only one option that is left here kuti ubate chokwadi until weekend yatosvika ndimangwana anotoinda kamangwana kuwadi kumutevera uri shure iwe newe upa unoona pauri kupinda upinda unodongorera uzvibatire chokwadi chipari kuti wanezvei ndinopinda sei because vanhu vacho vanogara like kusanteni pai like it's a flat unopinda sei saka paflat unongopinda ka because I've tried flat kana risina akana pasira aupa complex pekuti unobvunza security checks pagede yekuti at least kana if I can get the best number I mean phone best friend phone number the best friend ko muzimba uyu wawati shamwari ya muzimba uyu andana neshamwari yake usho antika haugoni kungomubvunza pachizimba kuti ayatse kubudira pachena ungu haugoni inoziva kuti Sisimeli ndakaita sei ndakati kwaari ndinokumbira kuti undipe namba dzangoni because ndoda kuti ndigoziva kuti
I mean, vakupi kwacho kumusha, maybe tiri like my neighbors or chichi, because ndinoziva mumwe munhu ane the same, like, ane same name, ari gay. Akati, I don't think it's wise to give you his number. Why? Andina kumubvunza kuti why. Aitokuudza wani saka akakuudza naimuningina shunura mani wechanga mchanga minodiwa akatokuudza wani. He told you but akakuudza zvine pane zvechikuru kuti azviiti kuti it's not wise kutora number dzevana. Akakuudza wani. Akakutokuudza zvakanakisa pachikuru kuti uchindokumbira namba kati look I don't think it's wise because akaza uchanowana zvinhu zvakawanda. Akati usingazivi what won't hate you. Yeah. So murume wako boyfriend wako ichiri gay my dear. Kana uchingomuda utongomuda zvakadaro asi ichiri gay. Yeah, I think maybe he's bisexual. SIS MELLY. I would like try and dig harder because this thing has been like. But why would you want to dig it though? Because what you want muda is a yangi. Chinogamuchira zviripo izvozvo. But at least kana SIS MELLY ndikaziva chokwadi at least zviri nani. Yeah, at least ndikaziva chokwadi zviri nani, then I'll choose what I want from there, taking it from there. Okay, all right. Wish you all the best, my sister. You won't go to feedback to our name. I would definitely tell you and I will show you kuti no future kuti this guy is gay. Yeah. Because they say Mumbai much more pink. Yeah. All right, no problem. So we'll just hear from you. Good luck, dear. Thank you, SIS MELLY. All right, sure. Hey, you go. Hello, caller. Hello, caller. Hello. Yes, what is it called? Right. All right. Right. Especially I'm bisexual. With my brother here, both of us we are bisexual. And with your brother? South Africa. Yeah. Your biological brother? Yes. Okay. So we are bisexual and we just accept each other as we are. Okay. How old are you? I am 23 years. And your brother? He is 26. Okay. So how did your mom or your parents accepted that? Well, you know, if we're talking about mothers, Jordan wanokwanisa ku accept someone as you are. Okay. So kavari sevana tinogara navo muno South Africa achinombovatorera time kuti accept. Okay, mama vari muno muSA. Ko daddy. Vese vari kuno kuSA. Vakasvigamuchirawo futi. Yes. Okay. Saka imimi muchiti muri saka imimi pamuri bhaya apa muchazodiko mucharoorana apa murume kana kuti mukadzi because moda veseka ucharooraniwe. I think I'll get married to kumurume obvious. Kumurume nokuti ndiko unonyanya kufarira. Yeah. Hanzi taurisa, hanzi tichinyazo kunzotaurisa. Tazongoita mwana. Uchitsvaga musikana kumitisa woita mwana. Then worogwa kune murume. Yes. Wakambotry kuita mukadzi, kuvata nemukadzi? Yeah, at 3 or so. Azvikunakidzi. Okay, like kuti chinge chine vakadzi vanenge vachishirwa vachiona sevave nechisira nawo. Dzokorodza futi tinzwe. Wati makadi? Kuti anga ari mukadzi chiri painonzi ogi sex party. Makaita sex party? Paine vakana vanenge vachida kuona vari machisira nditozovasvirawo kuti chingochinjana. Inoitwa kupi ndoda kuuyawo iyo sex party? Ndinoda kuuyawo kuogi ikoko inoitwa kupi? Ndane WhatsApp yenyu ndokudzai pairi kuitwa. Todiwawo hechemberi toona. Kana muchizongoparticipate. Ati chingozoona chete zviri kuparticipate. Togoda angasi kuona.
Mundivumbira ku video kutora video. Mapati aya mafona ninga story for not respect of privacy, but it depends. Sometimes there are people who want to be shooted videos and stuff. Like we can allow that, but they must make sure that they close their faces. I want to know my face to fara to go to the shure kuko I am a face to over ati brise my face saka mninge muri bangani. It depends. It depends. The last time we were about 5 men and 2 girls. Saka vasikana vanenge vari ma state girls anenge kuzoona chete. No. Oh, my lesbians, all right. Yeah. Saka lesbian, you don't run a murume. Yes, so my showing got it by, like I'm telling you, the people who are bisexual. Okay. So I think this one was bisexual. Pamaita is Yes. So that's how, and then, parents out there, let me just tell you one thing. If you discover or realize that your daughter or your son is bisexual or is gay, polygay, you need to accept the child as who they are, because some of them, they didn't choose to be who they are. And you need to accept them as they are and make sure that you give them enough support. Because if you just say, no, I don't want you because of certain reasons that the person cannot change, I don't think it's wise here for parents to abandon their kids because of their sexual orientation. But imi makazogo makadaro here. But makazoita machoices ayamati kure. It's something which is inborn. It's something that you can try to suppress, let's say, for a period of time, maybe when growing up, when the teenager up, but there's a time when it will just shoot, Okay. It's something that is just inborn. Okay. So pamunoita maogaya meno mchita zvema sex parties. Munenge makapfeka makondome? Yes, of course. But there are some people who are always on PrEP that doesn't want to wear condoms, that use PrEP, but we'll be wearing condoms. Myself, I love my health more than anything else. Yeah. So avaskana, it turns them on to see vakomana vachitana. Then even vaskana vane pavanenge vachitana, it turns you on too. Yes, it's very nice. I will. Because it's very nice. Who's about this answer? Okay. So my advice, like, if you are people that they need to be accepted as they are. My brother want to say something. You want? Come on. But iwa wako, no doubt about that one. Just by looking at you, you can see kuti achistunche kuti chakatangira padenga chakazongoya wakura ako zvinotongooneka hazvo. Zvinotooneka because unotori ne beauty, hauna handisa, une beauty. Yes. Unotori ne beauty, iwewe zvinonyatsotooneka, zvinombogwadza hazvo isi vanoanasikana kuti naivedwe zvino, asi ndo zvaunenge uri wakangozvagwa naMwari, wakangoita wangosikwa, zvino wotodiko hapana kungogamuchirawo sevana veduwo kuti ndo zvitoripo zvekutongoitika izvozvo. Inoda kuti ndiuyewo kusex party uku. Ndoda kuuya. Handouya kochete kusex party. Guys, ndiri momo ojimomo. Makaipa. Saka unozoita. I wanted to tell you about this other club that we have in Joburg that we used to go to Joburg. In Joburg, there's this club where we just go have sex. Like when you enter in the club, you remove all the clothes and start with anyone that you want. Even Joburg. Yes. Iwe. Yes, the club is called Factory. Kupi. Doronfontein. Tafontein. Doronfontein. Joburg handize nzvimbo iyi. That's the next to Ellis Park. Wokutenda ku Ellis Park.
So you just muchingopinda muclub uchitongosvika padoto bhiza hembe guys, just put on this picture guys. Uchingopinda muclub unotokurira hembe dzako woisa paside wotojambira munhu waona waunotoda teki naye. Yes, it's a must. When you get there, you pay 100 at the entrance. Now you're changed, my brother. And then you take off all your clothes and then you go inside naked. Then munhu anotokuda otouya. You can still have sex by the bar. You know, you can still do whatever you want to do there. And who cleans that bar? The workers. So the workers will be watching you guys doing this. It's one of the most nicest clubs in Joburg for the community, you know. So you just get there, you pay 120 rand to give and take. The money that you pay, you get drinks inside. So sexy imotoitira papublic imomo, just like bar papublic imomo hapana kuti room muchapiwa room. Yes, inside the bar SIS MELLY. Oh, there are lightweight places that we have to have sex. Jesu wangu zviri kuitika muno mese izvi. Job like SIS. Wow. Ingakudzidza hakuperi zvatiri shure kwenguva. Saka vashandi vanenge vanotominda business ravo, they don't have to look kuti apa pari kufambwa sei, pari kuitwa sei, umwe nemarongotamba yake imomo. Yes, like they are shutter club like. Asi ndikuwa kwediwa vanogeza uko. Kwediwa ngochadze zvino. Kwediwa vanogeza uko. Apa munabvunzira panyaya yekuclean hangu ndepekuti paipa panoitwa sex handiti pane zvakawanda zvinoitika pavanhu tu vanenge vachitana. Saka ivo vanenge vachitera vachiclean havo izvozvo vachiclean havo. Igeiwo mageiwo ka vanenge vachiclean. You know, in South Africa there are people who mind their own business. Yes. More than people who are back home. True. Yeah. Hey. Saka But it's very nice. Just do whatever you want to do and have fun. Like now I'm waiting for a boyfriend from Zimbabwe who's coming. Now he'll be here. If you happen to be here, I want you're still online live, you'll get to talk to him. So your boyfriend is Zimbabwean again? Yeah, he is Zimbabwean. Hey. Zvokwadi totofanira kungojaira kutongofunga kutongojaira kuti ndozvatotongorarama munyika izvi ndozvatovepo. Ende chiko chinoita kuti kuZimbabwe inyaya yekuti mutemo inoti vanhu vadiscrimination yekuti hatidi vanhu here vemagay kana malisbon kana kuti chii chinoitika no though, because kana vacrossa border vakawanda vatanga kubuda pachena uko ko vanenge vasingabudi pachena chii chinoitika. Almost men in Zimbabwe, most of them they are gay. If like for every 10 people, 10 men, there's obvious 1 or 2 who is bisexual or who is gay. Most of the people, especially for yourself, your celebrities, most of them they are gay. Public figures in Zimbabwe, most of them they are gays. We could meet them in clubs here in South Africa, some private parties and stuff, and be like, oh, what am I? Are you serious? Like, I'm telling you something. And then when they are back home, they are normal people, they are straight. That's why like I always tell you to listen. Like I always listen to. Wow, I was at this gay club in Zimbabwe, which is called Eclipse. Zimbabwe kune gay club? Yeah, it's called Eclipse, which is close to the parliament. That one. In Nelson Mandela Street, close to the parliament. Kuzimu chaiko? Yes, I was telling you one thing that like, have you ever listened to Titalisha, some of his life that he does? Some yes, I do listen. Some of the yes. Yeah. He will tell you that so and so is gay. You think this guy is. So Yes, most of the celebrities in Zimbabwe and some prominent pastors they are gay. Ah. In Zimbabwe. Yeah, most of them are in the prophets as well. Oh, that's Baba prophet, abatenge tikuzive henu.
Atenge takaona idu pana prophet apa. Hanya ngwene ndakazviona wangu. Like I was at one point in time being with them at this other club in shopping. Oh! Especially the prophet. Like it's just that You were with him in because they say private, like there will be no pictures. Like I was worried to say, man of God is here, prophet. But you could see from his jokes and stuff, you could see that this person is not a man of God. But people are gays. It's not, especially celebrities. I've seen them. I'm speechless. I'm speechless. Especially for ladies listening here, please, if your man is close to some other male partners or the family that you don't even know, don't trust those people. Some people will be chopping your husband's dick. Damn! Murukuzvinzwa vakadzi anzi kana mine varume venyu vane tuma friends twautwananga vachiti vana bamnini vana bamnini vava they are friends with the benefits, they are fucking each other. Muri kumunzwa garai makateerera muteerere sekuti mune mitoudzwa ipapa tachitoudzwa kabisira ipapa but zvawakauriwe kuvhura ziso uchitarisa woga kuti unyatsokuona nokuti chokwadi varume vakawanda they are living in denial. That's the honest truth. They are in denial. They've got wives to cover up but ivo kunzoku vanenge vachitodhibhisa. And some of them, especially in Zimbabwe, it's all because some they marry because of the society. Because they want to upbring the society. But where they are gays, people are doing the most out there. Hey. Yeah. Especially Tetalicious will be giving you like truths. Can you see each other like ukaona munhu usingamzivi? Can you actually see or identify kuti uyo munhu igay? Can you see that? Usina kudzwa? Yes, especially to men. There's one that I want to tell you. There's some silver rings which most men wear in Zimbabwe, like those rings, like some Muna no Chacha. I'm not just saying, but you see the person with the ring in the middle finger. That's a sign. Also, some of the cards. Mira, hold on. Anzi, ntarise my fingers sai. Silver ring. Anti munhu ukapfeka silver ring ye marriage unoisa apa. Anzi ukaona munhu anopfeka silver ring akaisa apa. Isaini yoyo. Okay, ndo masivandrana anoita. Isaini and then my earring. They don't have earrings. Like you see it, then they have some lines on the my lines, but here. Hey! It's a sign. And also not to close the buttons of their shirts up to the last button. Like you see, pa chest ya. It's a sign. The mother. Mazvinzwa guys. Maudzidzaka, muri kudzidza niti. Ukaona murume wako achipfeka sheti asingadi kuvhara last tupu achisiya apa isaini iyoyo. Ukaona tsiye dzake dzakaitwa zvimatsetse apa zvimagepu isaini iyoyo. Earring murume isaini iyoyo. Handimanzwa nechigumwe chepapapa ichi isaini. Especially kugerwa tsiye kugerwa maline 2 tsiye Hey. Amusi kumunzwa but ndiri kutsanangurira iwani guys. Amusi kumunzwa asi ndiri kuinterpretera zvari kutaura. Ndiri kuinterpretera iwani speaker chero ndikaisa harimbo connect kuzvari kutaura. So this is what is happening lately. Most of the people they are in closet. We must not say names here, but most of them, especially soldiers. Or that time when we went to Zimbabwe, you get an experience with a soldier. Or this one. Okay, so that is what is happening around the ground. Hey. Hairstyle, what's no way hairstyle too? Hairstyle, how do you identify a hairstyle? Most of the lines, like you see, most men they will have some lines in their. You see those lines, those funny lines that can be drawn, especially on the right side or on the left side. Yeah, you just know this person. Also, you know what? Are smart like you. Yeah. Ipapa green away.
Smart ya munorova iya smart ya muri yaka kana nesatigoni chiro isu atigoni kutotevera atisviki atigoni. Look at like when a person is a celebrity, like I must say this guy's name. Okay, there's this tallest celebrity in Zimbabwe. This one, like you see his smartness and stuff. That guy is great. Like he's just a bottom. I've known one person who fucked him. Like I was like, what the God? And he gave me evidence, like with pictures and everything, that I fucked this guy. And he's a successful singer. Even if you look at him, you could see that, oh, yeah, he's a man, but no, there's something. Oh. You saw. Itanakagami nako. Zomutaura izvika. Mamuwa zvataura. Mamuwa zvataura kaisi. Ene nhasika chakavhondoka. Kwanzi. Wadaperegwa. Mamuwa zvataura. Zvakaoma. Neimikati kurarama kai zvakaoma. Ini sure. Yuki. Asi pawataura vahadha rakaichokwadi here. Ishuwa here dzawakutaura wedzi. SIS MELLY. Eh. Even Chichalicious once said this. You know, you guys, I want God. That guy knows, like, you tell the truth. That's the truth. Look at them. See? Because some of the people like were giving him evidence that, you know, Chichalicious, we were at this club with this prominent figure from Zimbabwe. You know, we were in Senton. We had fun with this businessmen, successful one and stuff. Those people, most of them, especially most of them, those people, they will come on social media and they start to tell you that you are not working or you guys are working and stuff. What is they're using their S with ministers in SA or with prominent business ministers in SA and their tricks as well. So don't be given pressure at the end of the day with those guys. Especially those from Zimbabwe. I'm telling you, those businessmen who always post on their social media telling you what to do, like, yeah, you're not working or what, yeah, I did this, now I'm opening this, I'm now moving to this company, my company is rich, this and this. Those guys, that is. Hanzi musapiwe pressure. Don't get pressure from people who comes on social media and tells you, especially my celebrity, I've done this, I've done that, I've bought this, this is my mansion and stuff like that. Hanzi tirite uku kuma club. Musangopuwa pressure mchingonyebwa nezvimwe zvisina nebasa rese. Tell me, Mrs. Mel, chero mukageza namdiwa mimi, to give you as an example. Because he is a she. You want. Hey. Nyambo mukageza seya musvike level rana Jabreza. Neither. Ashite. Sure. Because they've got their, even you see like some of their friendship, like I always laugh at these people who always have this friendship, like you see them tagging each other on their posts, like, my friend, what, Chichalicious always said, it's like, we are not Murumi Wangu and Chichalicious, we are the pain. None of free man. But those people, we see them in Saint Tonde. I'm speechless. Hey. But anyway, it's the identity at the end of the day. Sure. Bye, Tete. Catch you later. You. Thank you, Haiwa. Thank you very much. Thank you, Charaga. Thank you very much. Yo. Hata tita shakawanda nas. Thank you. Hey. Pakuipa, guys. Paipa.
paipa. Ah, V. Hello. Hello, Simeli, listen. Musha murise. Ina ngundoda kucontribute pane zvataura mukoma nawo ndosokudza nyaya yangu. Okay. Zvacha. Imi guys notuka tikate live mambo ndiona ndicharegister munhu. Indangoteererai. I'm just listening. I'm just listening. Ngaudza munhu I'm just listening. And the medical. Izvo zvazotaura ake zvokuti hanzi munhu wese ane mari ndopari haizotwa kungowedzerera wako. But inini ndine mwana wamai nendi vangu muningina wamai vangu chaizai. Takatomuona ari mudiki ari kuma 3 years handiteka tichingoti ko what's going on chii chiri kuitika ndobva tazotoonawo kuma 6 years kuti hapana handiti saka zvinhu izvi simeli to be honest pane zvimwe zvedemonic pane zvimwe zvekutozvarwa nazvo handiti pane zvimwe senge yeye mwana wamai nange vakatombomindisa kumusha kuzimbabwe ari muno musa vakamisa kuzimbabwe ndopandagara navo pasi ndikati imimi mukatodaro manje mokukanganisa future yemwana because imimi mukamuramba what about my next door achaita sei sapotai mwana vakati hazviite kuti ndingasapota mwana nezvo zvakadai ndikati ndo zvaatori sisimeli nyangwe akasvika mumba mangu inini akandishamira anobika anobheka anoita manails everything anokubata musoro unotoona kuti ndizvozvo hapana chimwe you understand kuda ndinotoriwo neziso rakadaro ndine best friend yangu yatoshanda nayo pabasa anditika ndo zvaatori asi wake asi wekuzimbabwe anditika ndewe muno ene vanotoshaina mumba kutsvaira mumba zvausingatsvairiwe exactly tinotoenda kudurban for a holiday tondobhuka nditika tinotorara naye musame room but sometimes musame bed haana zvaanotomboita haana zvaanotomboita and ndoda kuudza iyo nyaya yanga itaurwa nemukomana yokuti zviri kuitika muno zvakaoma inini pandiri kushanda right now ndipabasa nditika kune yemakizi munoiziva here mesimeri hatiziva kuti zvakati kuda kutodzidza ndeipi yemakizi yemakizi mamarried men nemamarried woman anosiya makizi padoo handitika kumba kwenyu ikoko kwandiri kushanda kubasa kwangu anosiya makizi padoo kovharwa kumeso paunobuda unongononga any key yawanonga ndiye mukadzi waupinda naye kana murume kana ukanonga yemukadzi vanenge vati munopinda macouples chete iwe uri kureva kuti ini ndouya nemurume wangu ikoko ndosungwa kumeso ndoitwa blindfold kumeso iye woitwa blindfold kumeso tese uye wotononga key kuchibhasikiti indononga key wananonga key whoever wananonga key naye iye wanonga key naye ipapo yes unozva kuti varudzi vari kusvika izvozvo maindia iwe maindia haana hasiri wera neunhu hwekuvhara makumeso aya ndiwayo ndiwapinda izvozvo kwanti vanoti havari kuonekwa kumeso kwavo here nevanhu kana vasati varogwa kudii hamenowo chitendero chavo saka vanozobvuma kunoita izvozvo vanotozviita manje izvozvo munhu anotoenda usiku hwese nemurume womuridzi kana nemukadzi womuridzi mamarried couples hatisi kutaura zvekunzwa kana kuita sei zvandiri kutoziva zvandiri kutoona izvezvi zvinotoitika handiri pava titoprepare mangwana friday chinenge chakachaya ndekupi ndimboyawo ndizoona ndoya nekamera panosetwa vane izvi zvinhu zvinoda kukepchiwa pakamera guys izvi zvinhu zvinoda kukepchiwa pakamera kuita kuti kana zvotaurwa unyatso kutenda isengida kutenda taura zvathomas guys kuti zvechokwadi zvinhu zviri kuitika izvi kuza zvataurwa nemwana uyu tandakanga ndiri kuita nhasi am still trying to process kuti zvinhu zvakadai zviri kuitika zvinoitika guys muclub nokuti munosvika muchingotiro wana muclub pisa uyu wouya wotikwa makii chiro wana pisa
handisi kutaura kuti nhasi pandiri kutoklina to prepare for tomorrow zviri kutoitika mangwana zvandiri kutaura izvi mamerit ari kuenda nemunhu wangonhonga usiku hwese havazodanani here naye woti wanonga munhu waenda havazodanani here asi ndezveipako chete ndezvemusiyo chete ende kunozara mayoung couples aya kunozara ndodoneka pazaiti here strings attached nekuti no havadaro ndezvemusiyo iwo zvaunoshanda pagona kuti titorera here recording tione handitombona access yezvozvo but unotovaona vachipinda vachiita sei unongotora pavanodonhedza pane vakasungwa zvidonhedza iwo ngodaiwo chikamera kudai kuti tione kuti tokadora kunonga makiya inini ndasingabhilivi handitina but ndakazozviona kuti izvo kunyika zvayakaora naiveduwe saka iwo wasati wambosungwawo kumesa kuti upinde aiwa ini ndiri munhu mutemaka havadi vanhu vatema vanotoenda pachikristu chavo ichochi nemakaladi saka hapana chikristu ka saka chikauti chinhu ichi saka chikauti hapana chikristu chikauti hanzi kuzvifadza hei makizi simene unotosvika uchipinda pajoso pane unotosiya makizi munhu wese anosiya makizi vonwa doro vaita sei munhu pakubuda paya munhu anopika eni key yatora yemotikari ndoye mukadzi waunoenda nayo ukatora bm namba chii ndiye mukadzi waunoenda naye kauti murume waunoenda saka vanoendepi kwavanoenda kundorarana kuku kwanzi nataini vanenge vachispice marriage dzavo also kutaridza natrust aino zvaari kutaura iyo kutaridza natrust pakuti munhu aende nemunhu asingasii zveshuwa simeni vanoti kunotobhadharwa mari pamwedzi vachitoita sei vachitoita kunge organization hei ini ndakashamisika ndikati izvi zviri kuitika here ndikatoona kuti zveshuwa zvo zviri kutoitika kaizvi saka nyika yataukurarama asi uyo bhuti wekuzoti anzi munhu wese ane mari ndozvaanoita zvisiri izvo ati munhu wese ane mari here hana kuti munhu wese ane mari ati chiko pakuti munhu wese ataura nyaya panyaya yemaringi nyaya yezvimalaini pamatsiya nenyaya hana kuti munhu wese ane mari okay but zvechingochani izvi zvinobva muropa remunhu simeni vamwe havazviitisi vanozviitisa ndevaive kupfekera mazamu chichichi vaendeye kuzviitisa vaya munhu uyo anongori odhina kutozvarwa akadaro zvakaoma bodo uye matidengati kuna acharipinda kana tongotsva hedu pane panyika tinongoparara tese pano panyika hakuna manoenda kudenga uko mangwana kana ndikanonoka kubuda kakubasa kunoko pavanotanga kupinda ndoda kukutorera ivhidhio pavanoisa makiso utore vhidhio tiyatsotenda ukangwana any chance ndoda kupaika saka iyo mabasa vakuposhanda pahotera pavanenge vachibhuka ipapa vachita izvo izvo vanotoita kunge like chichi vanotoenda zvokuti kunotonwiwa friday saturday panenge kuchingoniwa chete kuchitwa izvozvo zvekutorerana vakadzi izvozvozvo hei matango aoma mukana kuti gwa thank you Kola, thank you very much matango apera mukana guys apera kuti tsvai nemunyika ndimurita zvinhu zvakadai munyika naimi munyika guys muri kuitika zvinhu zvakadai ende zvakaoma naimi mamuchitichi mukuzviona pakuti mukudzidza mukutodzidza tachizviziva iko zvino kana ukapindawo mutaundi utotasa maclub iwaya unoda kupinda kuti club yakamira sei unokakana kunowira kaiwo mukuchitonzi wasvika padhoke kurura hembe dzako upindewo mune vamomo ukakurura unenge usingazika ukati kana wapinda pamwe hakudzoreke kumasure kana wapinda pamwe unofa utopinda mukati saka be very mindful dzidzai bvumai kudzidza kanimbofonera bheki vari kuvanga kwachifona uye bodo
Hello, caller. Hi, Simele, Murisei. Did I to say? Tiri vachelu and nyaya mataura endu kudzitsimeleka and is a very good one munozi ezvinezvi tiri pamariro family friend anga ari gay so munhu izvi akaita ka kukura kuri kuZimbabwe handiti angangori nemamennerism echikadzi aingo like body language maoko ake kufamba kwake saka vanhu taingosuspecta kuti chinto zvaari. So anyway, ndobva azoya kudiaspora ndichi I think muri kuona namba yangu mukuna kwandiri. So ndobva aita sei auya kunoku ndobva angosvika achingonopinda musociety yacho achingotamba nevarunguwo achingorira sei vaunza family yake mukoma nemukadzi wake nevana vemukoma wacho and everything. Iye ndobva atowana murume ndobva atororana nemurume wake vakagara vese zvakanaka but family yake iyi manje vanga vari vekuchechi inonzi chiku inopfeka mauniform yearmy Salvation Army vakati aiwa vakati kichen haibvume zvinhu iye anga avaunza kunobva ndibva vatomudisona vakati aiwa tichanayaewe ivo vakuru vechechi naivo vanenge vari Ngochani vachidzinga mwana machechi ivo vana ivo vakuru vechechi vanenge vari Ngochani imate fungai vavamudzika muchechi mukoma wacho kutodisona ivo vangamunza kunoko anga akaunzwa naiye akavaunza kunoko but vakasvika vakati no hatisi kuda kana iriyo lifestyle yako hatisi kuda nezvekuita newe vese vavangomusiya saka anyway akazorwara manje handiti saka arwara kudaro manje ivo munoziva varungu vakanaka vakangomuchengeta vakamuchengeta zvisingatobwita akarwara sesimelika nekuti ndikakutumirai mapictures munotema kuti yowe kuti mwana wamai vake chaivo akatadza kumuchengeta just because he's gay handiti agorwara kuita kunga imbwa agoitirwa machereti agoitirwa magofundme but mwana wamai vake vakaunza munyika munomu arimo ari ane mari inototyisa chaizvo but havana kana kutomboda kumuta just because he's gay kusvika pavakaunzwa kunyika kwenyu koko kwamuri koko vakaunzwa vasingasuti mari yacho ndeyagay havana vakangounzwa vaunzwa havana da kuzvibvunza but I'm sure vaisuspecta because kuri kumba chaiko vanhu vese vaingosuspecta kuti ndozvaari because anga angori munhu ari and aitamba nevanhu vari mahigh profile atamba kumaminista ikoko doko aitamba nawo kumaminista uko hafuti mono kumaminista uko zviriko aitamba nemanews readers achitaura zvedu mazita but aitamba nemanews readers matv presenters ikokoko and iyo club yataurwa kuti gay club is not officially a gay club but kunoenda magay maona ndokuno kwavanonosangana ikoko vachita sese saka uyu angari aenda futi ikoko a lot so obviously vaizondo zvavari but pakunzwa kunoku vaida kungunzwa havo kakunoku saka havana kuita basa nazvo asi vasvika kunoku vakabva ngomudisona saka akafa zvake achingochengetwa nevarungu ivava vachingomuchengeta so ivo vakatozomunzwawo meseji kuti chi munhu afa ndokuzouya about 3 days ago ndokuzongobuyawo kunyara imagine mwana akachengetwa nevanhu varungu ava saka anyway navo vakuti zvebhodhi navo vakuda kurwira zvebhodhi no iye akabva asiya anyora chiwi wakati no I want to be cremated saka ari kupiswa and then akaita throat cancer. Okay, all right. Angakura zvakadii? Yeah. Angari now anga kuma 40 something, early 40s. Ah, shame. Yeah. So akaita throat cancer saka now vakunetsekana kuti hey munhu angasiya ati zvona ada kupiswa maashes ake anga vatibvire munhu paangari penyu chero angari gay vaidi kumuda pangari vada kuuya kuchitora bhodhi yake bhodhi ine basa renge apiswe vakarega kumufarira achigwara apa vachinomupa mabhanana achigwara vakuti afa kuti kaitipei bhodhi kuti vawane zvakasiyiwa nemufi apise imagine saka saka atopiswa ari kupiswa rini ngatingoningirira ari kucriminatwa sorry rini so ini ndanichingoti message yangu you know what musi wa 4 March tichatouyako
tizoenda pamariro. So inda chingoda kungotaura kuti ngatingo, like let's just love our families whether akari gay, you know what I mean, ngatingovadei because kana vaenda onai manje zvine zvakuitika manje akuti hey, makura kuti they are regretting kuti they should have just loved him. No, but let's just love our people, even if I could choose. But thank you anyway, Melly. Thank you so much. Thank you very much, Kola. I hope I'm pisco zvakanaka hake. Hey, I'm a one. Yeah, thank you. Sharp. Yo. Zvakaoma. Hey, kana nhasi ndakabohwa zvinhuka. Bodo. Hey. Hey, that's mazita akaja nasita ho abediwe tahakuze busy. We board tahakuze busy kuma presenter ndokwatave iko zvino tasara kupinda paina imbi kuye zvokumariro dai wenobva ikoko ko pisa yedu munhu. Zvakaoma sikana. Ndaperekwa guys, handichina kana ari murumu ndikutorisha. Guys, ka. Zvakaoma. Tikuenda kumariro musi wafo much. Tinopisa yedu munhu uyu. Guys, makambopera power guys. Makambopera power. Baje imuruzviwa here zviri pano. Makambopera power here guys, kupera power kuduka chaiko. Vana vandigudura vana vari pano apa. Kuzvamuri vana Rubeni Barwe chaivo. Vana Rubeni Barwe makuwa. Pakaipa. Zvakaoma. Kwanzi dei pambouya vane vana vavo tambonzwa kuti vanozvigamuchira se tavamirira chiedza tavamirira kwai don't delete ati delete my life ndichidiletirei my life ndichidiletirei life ani delete life ini kuti yadi iyo delete kuti yaita sei zvaki ani delete my life iripo life iyo ipapa ndopainenge uye kumaclub ekujobheki chokwadi kunoitika zvinhu zvakadaro veduwe kumaclub sure rosina kusatoziva nhasi taunyasodzidza veduwe ameno vari pere vane vana vacho vakadaro veduwe mufoni kana tipedza handichina kana simba ndatomirira hangu mangwana kuti tiwedze mujolo idzi akana zvanhasi cheko it's enough info. It's enough info. Zvanhasi zvakwana. Sure sekai Biera Diaries. Amen. It's a learning curve tukudzidza. Pane mwere guys ari kuda ndakachapinda business there. Mbopindi busy. Umwe nyika inongotaura every day anopinzwa busy nani. Umwe nyika inongotaura zvanoda ku every day uzoda kubatira mwana yangu taura zvanga achingotaura baba. Masiteti anongotendera masiteti achingotaura zvakaipa every day. Makambona tichita big deal nazvo. It's social media guys. It's social media. Masiteti anonorohwa slanda yakapenga mumanhingikiri mumastreet umu. Zvamunazonzwa imi muchinda kunopopota muchinda kunodii muchindisina nasisimeni achitodestroyiwa mazita edu imomo zvingahoshamisa kuti kwai mwana yataura kuti kudii kana kuti chii anongotenderera everyday tinongochinjaniswa guys nhasi ndini mangwana muti SIS MELLY Ngochani ndotoenda kunogwa isocial media muti SIS MELLY Ngochani mangwana MELLY Ngochani iyeyu hanimaona zvinenge zvichingodaro social media zvinakana basa izvi social media guys ndozvainotoita hamuzi baba musha uchinzwa kana MELLY mahure akazodii memusingazviwi islanda ndiani anoita chinguva nekutora zvinhu serious zvesocial media ndiani hatingotori serious zvesocial media tongosekawo kuti mheno koko tichitodarika ungazvipedze ungavapedza zvesocial media vanongeta zvavanoda kana ambozvipedze izvo
seka varoi muroi takambozwa kuti tiri varoi paya ndototama kuti kwaida kaenda indiri muroi ndotodaro shoka maloya maloya idai kumba kwandingi munosunga munhu akanditi muroi kusocial media. Come on guys, mariyo zvina ndipenderera kungouzana uroi tichingouzana izvozvi zveungochani tichingouzana chiti tichingoenda zvakada ndo social media yacho iyoyo ndo social media yacho iyoyo. Imi unzwa na Princess na Francis kwai makati vakupostiwa ndasingadozvizinda ndozona Francis ndasingadombozviziva kwai zuro chaichai ndakanga ndichitorira zuro uno kwai ndakanga ndatoposta ndaitorira zuro chaichitoi muroi uyu urei joki moti kwai tingasora chitoita bhizi nazvo ndazozvizivi nditozvihwara vanhu mazvona hazvitombonaka mazvoti tinaichingotendamasta tichingodura nati vanhu vachingodura nachinda saizvozvo zvamheno ikoko. Hanzi fonerai tsanokadzi handichambo network yake inenge yakadhakwa. Social media joisa haipindwe nemoyo, unongopinda nemusoro nemaoko nemaziso unowo kana wasangana zvongoti kona sindiri pasitike noputika nokuseka wodarikira woenda mberi. Mangwana kobuda usare umwe rotaugwa woputika nokuseka makambwana chinhu chepasocial media chigara vhiki. Chongotaugwa nhasi chosekwa nhasi mangwana tove kunext. Kusina mangwana tove kunext. Kusina mangwana amoti chingoti tisingasavhunduki kudeedza rego zvino tikati kadora fantani tikabva tikati ningi chakati because ndiyo game yepasocial nikiri yepasocial media chaichai ndiyo game yepasocial media. Hazina privilege netsino maipisa ndasandombozvizivi kaisa atiko kaiso kuvaroi titongozoona kana manyora kudai kuti yanezino ndaidopisa koko ndaigopisa kuti akapisa ngaite izvi kunozvitoi muroi yeuya ihure riya rakazodai rakadotora murimo munhu simuhure riya hani maona zvine zvitotaurwa saka ndingazviteedzera nai ndingasapera imi tinotamba panapa vachitamba yavanotamba kokoko vachingotaura koko zvichimwenda zvakadara mheno ikoko mheno koko unongopinda social media unongopinda nemagaro chete zvizhinji usapinde nazvo mukati gozi unotokanganisika. Hanzi ndine nyaya yangu akazara, hanzi ndine nyaya yangu akazara akatodaro akazvarwa ndinoda akatozvarwa right akatodaro and she's now 28 akutoita nemusikanzo ichikomana taking dust ari musikana kubamba chitengesa pa she's a girl takatombotanga tichirova but now takungoti ndozviripo at work can't go. Shame. Hanzi kusimba kudai muchiri wero here wero kudiko wero how munomboshaya nyaya weni wero kudi good living kusimba good living guys good GL good living kana in guys ka andichatoona ndinokuti peace of mind ndinayo. Peace of mind ndinayo. Peace of mind. Saka mukamona anochita I don't care attitude auyenye kuita zvanogara ndikudza kuti chiginda goria guys. Chiginda kuchero dambudziko rikanzira uya rakadini. You can worry about vana, yes, but some other stuff is do not worry about other stuff. Anti mazvona. Nokuti unotosimba. Ungaziza kusimba ne unotosimba. This is wero. I'm wero. I'm very wero. Go and tell them that SIS MELLY is wero. Very wero. Right, guys. Saka wanga uchida kuti ndiwonde wozo kuti ndasimba nekudla nyama dzevanhu kumeso ndakatosimba nekudla nyama dzevanhu nemunowadza kuti kana Meli kumeso kwakatosimba nekudla nyama dzevanhu ndatodla nyama dzenyu ndikuya kuzokudlai ikoko. I'm coming to eat you all. Yes. Muda kuti kumeso kwangu kuonde. Muda kuti ndofuta kusasuku. Ini ndine magaro kane maipsi. Odai kumeso kwangu kuonda kudai guys. Mungasoita senge chirema. Kumeso kwakaonda kudai. Kana uchifuta ndinofuta muviri wese kubva kutsoka cheko guys. Izvozvika. Ndikudzei guys, ndikudzei gumbo rangu iri guys. Ini ndiri mudaiteka size 7 guys. Size 7 ndo yanga size yangu. Munoona kufuta negumbo guys, ndakafuta netsoka. Izvo zvigumbo ndakupfeka 8 guys. Ndakafuta negumbo guys tsoka. 7 boots dzamunoona dzakaita line mbakuzara kudai boots. Adzichapindi
guys hatichapindi mufunge boots dziya ndakupfeka size 8 guys mufunge 9 ndiudze kupfeka size yechirume kudaro 8 chaiyo mufunge yenyu ndiyo ndotopfeka mufunge apa zvakaoma asikana zvakaoma zigumbo denda risina kupfeka mini dress ndakutaridzai zigumbo iro ratove mu8 nemwana from 7 kwai nadoidoi hama zigumbo renyu kudai ndakati naye unoti haundishuriri zvinhu zvacho amen tuchigamuchira kunonga kuzvidii kana uriwo muviri wako munhu ini mai vangu vanga vari vadhafu kai mai vangu vanga vari vadhafu akazongoona nekurwara pangu apo pakazishaika vanga vari munhu mudhafu kudai saka itiminzi kuti ndo kwatakatoenda ndakapfuta neshoka iwe magika ndikadarika pano ndotopinda musize 9 ndikadarika pano pandirika ndakutopinda musize 9 nokuti izvo zvindakabva mu7 gumbo rakupfeka size 8 kufuta size 8 cheshe ndiyo yandakupfeka ini kana dziri hembe mai mwana izvi zvinasi kujimu maoko ari kugwadza dandichitombozama kusimudza masimbi kuitira izvi zvako una ichi guys una ichi tarisai muone ichi chichidzazi munhu chiri kudla chiguta ichi peace of mind tikudla chiguta munovaudza kungo kumafira kuda kuti tikudla kwada menodla chiguta yes ichi kuti ndo kwaiye vasimbisa kuti ndakambodla chikafu chekumba kwavo gorosa rangu ini rizere mupanziri mutora ndodla ura mungati kwai wasimbisa vamuda ndionde kuti ndo ndakamedza waya asi vakutaura chokwadi guys kumeso kwanyanya kufuta guys onai maghost wofuta kumeso kwanyanya kufuta azilabde aiwa size asa 8 hapana hapa hakuna size yechirume aiwa size yechirume ukanenda ukaona chitini ndakupfeka size 9 newo ndakakwana newo unoti onde ndichiri right kana ngatopinda mu size 9 cheke ndichiri right asi ndiri fit hangu guys thank you funga mari ndiri fit hangu guys ibhodha hayo kufuta kunyama idzasi pa fitness shape hayo pa fitness ndiri fit ndiri fit zvokuti mukati ngati mhanyaya apa ndokusiyai zvokuti hamundibati kuve fit ndiri fit was watching old live ya wigi ya ogabongo aripika ogabongo mazana guys ndakwenda isi tendai saka isitakamidza waya diskurera iweni guys regai ndini saka mangwana iwaika guys mangwana mugara manditumira namba dzenyu dzemaboyfriends enyu anditika monditumira namba dzemaboyfriends enyu mangwana monditumira namba dzevarume venyu mangwana toda kuita game anditika senge ifriday mjolo friday love night tichifonera maboyfriends enyu tichivaudza kuti kuningi ari kuti ndokulove you toda kuona kuti how well does your boyfriend loves you anditika how well does your boyfriend loves you ukaona unonzi needzi hallo kola hello muri sei SIS MELLY ndiri right muri sei asi muri pa live sorry what I mentioned was that I'm pa live just about the time oresha hayi okay iwe ndorega kuritsa konyasidza kuti ndadi zvako yakari 50 rand yangu yakatenga sadza ndenge kudlaza ndione zvangu ukatoona kwai waita edzi ukafuta futi kwai wagwara neBP saka ndodi iko zvinezvi you live for your life don't live for anybody live for your life usatarise vanhu kuraramira vanhu zviraramire iwe pache zvako tazvinokuitira iwo zvide ndai kana ndikafuta ndakambokumbira hembe yomunhu ndipowo hembe handichakwanidzako tongonotenga dzangu dzanokwana dzekumachaina ko ndichani chingokiya ndichiinda rakadaro imi haiwa zvangu hazina believer azindopfeka size 9 ndakakwana ine madzako believer kumba rako rinenge rakada sei unopfeka size 9 ine madzako size 9 kuti inema zviti iye game inoraisa ndoyatinoda kutamba mangwana game iyoyo ndoyatiri kuda kutamba mangwana game iyoyo mangwana toda kutamba game iyoyo mangwana guys how well does your boyfriend loves you mangwana tochida kuti itambe saka guys
but it's okay kakuti muzive handiti kuti uzive tunodiwa kusvika pakadini anoona hanzi take each day exactly unoti kana ukagwara magi uchaonda kana munhu akagwara kuno akakambosimba chigwara unotoonda handiona saka kana wakutombogusimeka unofarira uviri uripo iwoyo ndinguluze self esteem nokuti kwambiri wauya ila handipoiti izvozvo kana ndo zvandisitomboiti handiteiti right. In life you need to be selfish. Love your life. Amen. Tuli. Thank you. Kwa mwacha chema mangwana. Hate chizona. Asibu guys, moba saka kusa airtime because tisha change chifonera vanema WhatsApp tofonera WhatsApp vasina but WhatsApp inoneza inondibatisa manje. WhatsApp inondibatisa guys. Tichida kuti tifone direct munhu akariva WhatsApp inoneza because munhu anobva anodongorera profile picture ona profile picture ngobva chindovaziva. Anomaona. Saka ngati handina ndopfeka size 8 tonight. In case but then ndisikuda kusvika kendi gumire pa 8 papo. Saka ikatite chibatana pa airtime guys. Kuona airtime Vodacom kanda, airtime kanda kozi mangwana tenge tichivafonera na bangwava. Andika tenge tichivafonera na bangwava. Tichivafonera na bangwava mangwana. Right. Saka guys regaindi ndaumbonoteerera mpunyama dzangu dziri kugwadza idzi neyo face yakadai kufutisa iya kwai handisisiri wero. Gani mbonoteerera zvangu ndakagara mhembe koko. Saka guys ndokubata yandika mangwana. Guys vane kubotswana musakangana musa 25 handitika. Chikoro purpose finder Cape Town dibatei muno register. Come out ndosana ndabatwa unless ndabisa picture ndosana ndabatwa mangwana. And then thank you Chedza Shamboko, thank you Mawigi number zipamusoro apo basa munhu mawigi. And then Bowe UK guys tenga ticket. And then kuneni kunyaya kunguta kugwa ma street inyaya kukwa mitambo zviri kufamba sei yamandlela yakatamba same iya yamakaitwa brand ambassador yemabhasi akatorwa Mandlela ndiani mvai Mandlela ndiani iya aiburisira ikesha ndakataura skami pano one Mandlela ndiani Mandlela ndiani kana kuti uchiziva kuti une munhu wako andika aimbori nex yake yari kutakarambana unondipa stare x ro ndofona nchishita kunge x ya toda kuona response yake kuti inenge yakamira sei pana x kuti vachidana here kana kuti apasina unoona kwa mitambo kudiko ma street rounds imi nyaya dzema rounds guys ndakudzai nyaya dzema rounds be very very vigilant guys nyaya dzema rounds dziri tricky especially nyaya dzepora na mari guys unovengana nevanhu guys anoti mukapaita sei but be very very vigilant kana mchitamba nyaya dzemarounds idzi handizivi kuti mutambo wemarounds ungaitwa sei handizivi kuti zvinyatso hameno because pakupedzisira kazhinji kachona vanhu vanongochema kumarounds uko hameno kuti zvinongofamba sei vanhu vanozongochema. Ngwarirai guys nyaya dzemarounds idzi ngwarirai nyaya dzemarounds nyaya dzevanhu vakutengeserai macos kuna vanhu vakutengesa macos mari dzakareba vachitora mari dzevanhu ma150,000 rands vobva vabloka mafoni guys ngwarirai please musangope munhu mari nokuti unototengesa macos tozvati munoenda kuchandostereki mirirai nguva yaMwari. Hello kola. Hello. Muri sei? Ndinofara. Muchiri kurangara iya yemabhazi iya yamakambotitaurira palive. Nekuti ndakanga ndanzi ndoda kuti muite brand bhazi dzamabhazi Mandlela akaitwa uya anonzi Mandlelas okubulawayo amuzivi. Ndomuzivi. Anoacta akabata demo. Aripo paFacebook apo? Aripo paFacebook. Ndichamutarisa ndimuzivi hangu. Akatorerwa mari akanzi tiitire brand ambassador achifonerwa nenamba Island. Island. Ndivo avo saka isemukuru iroro isemukuru. Hanzi ndikatonyatsonzwa munhu wechikuru achitaura. Andikatoti munhu wechikuru phela uyu. Azodaro akaisirwa mari
Saka imi makatoita basa because imi makati changamu. Iye manje akatoti mari haisati yapinda zvikanzi relaxa, maybe matransfers, maybe mangwana inenge yapinda. Hanzi mangwana acho futi akaisa imwe mari zvikanzi haichareflecta, don't worry. The following day zvikanzi since mari pana vakomana vangu vari kufanira kutora mabhazi ari kubronco spread. Saka ivowo chivaisira mari Shoprite 15,000. Hanzi ninione kuti mari iyi yatopinda pera iyi. Because hanzi vakanga vaisawo mari refu. Hanzi inini mari ndokuyesa ndikati painozouya iyi ndechingori right pera. Mari ndobva yatoendesa. Akatorohwa zvakada. Kuzoti akufisa message kuti komudhara komari. Ndobva atoblokewa. Hey. Ndakazvitaura pano kunotiti maybe angasina nengasingazivi none zvakafanira ndimuzivi pamwe neya angasina mbona kuti vanhu iya vari kutopata pasocial media. Guys, imimi kungoti hamuteereri and hamunzwi, hamudi kuudzwa chokwadi, munoramba. Tinokuudza kuti n'anga dzinochizviadvertisa pasocial media apa. N'anga dzinozviadvertisa. Umwe akadliwa mari kusora zuro chaiko. Kusora zuro. And ndopaona kuti munogumbura imi. Munoziva munogumbura singatomboiti. Kusora zuro akadliwa n'anga. Kudliwa n'anga yatinogara tichitaura pano kuti musaningirira. Bongi kwayarise bongi akasheka kudhara. Tichitaura kuti uyu munhu itsotsi uyu kunoisa mari baba kubva kuUK kunodhiposa. Umakambodikwa 1,000 pounds 2 weeks ago. Umopamiwa kuti kusora nezojibva kuJoburg nabamimba akutofona kuti SIS MELLY mari yangu yaenda. Takuti chimanya gold ram tinodzosa mari yaya. Mari yangu itopikiwa up. Haina kuti maminutes achangoisa mari yakatwa pick up fast. Hanimaona. Fast. Munogumbura so madiaries. Deuchinzi munorohwa nesikamu nyuwani, munorohwa nomwana wanyuwani beta. Zvino chinene tomboenda zvitaura pano kuti kune sikamu yakati mazuva uyu munhu ibaba vanhu vari kuzviadvertisa pasocial media danzai tinorapa tinodini ifeki. Ndeve nhema hakuna. Ndeichikudzai hamudi kuteerera. Muri kunyepegwa guys. Hakuna pasocial media munhu anorapa azviadvertise pasocial media. Tinoita mareferrals. Muri kunzwa tinoita mareferrals aumbobveli wakava chiitikwa everyday mangwana kwandiri ndizorapa indozorevesa vanhu nemheni indozodai. Hakuna. Maprofita anoadvertisa pasocial media ndezvefeki. Ani muri kunzwa? Hakuna. Zvakangondora zvikuitika masikama yahobho hamudi. Akahidha anzi akatumira munhu anozvitikwa indini sekuru anzana vekufa vekuchipinga vaya. Anzani kungange vekuchipinga ukuizere kona ndunge. Kwa ndini ndunge ndipe mari akuisa mari akunzi mari yako yawaisa ishoma yarambwa nevadzimu. Angaisa 3,500 rands kwanza 3.5 yarambwa nevadzimu kwaisa imwe 8,000 apaisa mari. Hatina kumboda kuunza ndunge cheche yakari kumushoka chero handina Facebook account ini. Handakamunza pano ndikati hakuna akati handina Facebook account muchinzwa kowenyu wamamupa mari uyu mama muwanipi. Mama muwanipi wenyu wamangamupa mari ushu. Munogumbura madiaries kugumbura ndokwamuno. But takatombounza pana pavese chida kuprova kuti uya kuti ndunge ari kuti ndunge ndiani ndunge kumushakati munhu kunyeba. Hanzi achihora anitombovazivini teresi tombovazivini vachihoro vachivawo tongohwa chitogwa sitamubweni kwatatokwavaimbotawo gogo but ndandivazivini. Animona ini kana kwangotoya kusocial media chete fake n'anga dziri imboenda kuchipinge uko munoona n'anga dzeko dzinofamba dzisina bhutsu dzisingatozivi chinonzi foni kuti chikambudzikwa WhatsApp chinonzi WhatsApp ndio vanhu vanorapa ivavo. Ukaona mari kachotwa imira ndikupa WhatsApp namba yangu mina ndizodai midzimu inotamba pane tuwa zvemapefumi pava pane zvemaintaneti nechichi. Imi Facebook yangu zara matsotsi guys. Saka musingadi hamene henyu kuti iwe vemaskamu yemabhazara kuti vemaskamu vave kuda kumbondisikama vave vari kujere vaya mavaziva vekuti kwaida kutuma Cape Town munotora bhegi remari yatakaviga. Vanhu vacho vari kupata pasocial media apa ndopavari pasocial media apa ndipo
pavari kusora chioperate ipapa maprofesa enyaya problem yenyu mune problem 1 animona problem yenyu chinhu 1 yaminayo antimaona munobhilivhisa nezvisina nebasa rese you believe zvimwe zvinhu zviri nonsensical hanzi vachihoreve kuda kuramba murume achihoreve kuda kuramba murume vakadzokera kumurume wavo live yacho iripo mugozotarisa live yacho iripo vakadzokera kumurume variko kumurume vakatotumigwa mari yemapoto neumwe wedu panapa animaona munoda kubhiliva munoziva kuti regai ndikuudzei munoziva kuti mukaenda kung'anga munoziva kuti ndimirai ndinyatsokusanangurirai munoziva here kuti most ng'anga nemost maprofita the spirit they use is one. Do you know that? Munozviziva maprofita neng'anga dzimwedzi mweya vanoshandisa mweya 1 asi kuti kwavanoenda kunoromba vanobvunzwa an option unoda kushandisa chiri chivanhu here unoda kushandisa kuromba kwavanenge vakatoita vanenge vakatoromba hanomaona vanenge vakatoromba uri kuda kushandisa musoro wegudo here uri kuda kushandisa kuching'anga ikati kuchiprofita iwoti handikuda zvechechi wopiwa kana muchimboona maafrican movie musafunga kuti anonyepa maafrican movie pakuti masinanisi anotoenda kung'anga unosalenza ng'anga kuti ona munhu ari kuuya pano usamubatsira munhu wedu ng'anga yebva ita back off because is the same spirit dzinenge zichitenderera animona is the same spirit inenge chisheyiwa ipapapo but umwana chini ndoda kuchivanhu kuti kuchivanhu ndokurudlisa umwe ndoda kuchichi because even mumachechi guys mumachechi nzwerai mweya please have the spirit of discernment mumachechi atinopinda machechi mapentecost edai hani muri kunzwa ivaine discernment spirit because uchipinda muya ndo mune maprofita echinunguka machechi edai handiti ronzo kusosonya ndozokusosonya dzai rikabvara sosonya huku dzikazodii ndondo teerai mweya inzwerai mweya unosvika muchechi chiprofita unosvika uchisumudzwa dzechirungu idzi woiswa kumberi uku hanoona unoudzwa nezveupenyu hwako musavhundutswe nekuprofitwa handi muri kunzwa don't be shaken nechiprofita puwai maresults get results even kuna vanotorotswa nechitokuudza zvichaitika ende zvigoitika bold ndokubhena ndokuzokutsosonya ndokuzokubhononora ndokuzokubhonongora hamene zvinenge zvichitiwa papa kuti zvii animona ivaine spirit of discernment musavhundutswe nekuudzwa unonoudzwa zvinhu zvavo kuudzwa hazvivhundutswi ndipe result kana waona kuti ndiri ngomwa ndipe mwana ndinakatirete mwana chete animona musavhundutswe nezviprofita izvi problem muri kubatwa pakuudzwa uribva woudzwa zvinhu kumusha kwako woudzwa nemuti uri kugedhe uko woudzwa nechii because vanenge vachishandisa misoro yemagora ndo inenge ichinda kunoona zviri pamusha penyu kasi solution yekuti akura pecheko cheko hakuna udzo zvegreen paper inenge iri mufiriji ndiani asina green paper mufiriji make asingagari negreen paper mufiriji make he uchazonzwa wakambonzwa musoro ukambonzwa musana asinganzwi musoro nemusana ndiani eti munhu wese tisambona tinzwa musoro nemusana animona zviprofita ndozviri kuita kuti mugare vakadyirwa mari wakonera kuti hii munhu anoziva zvaanoita andiudza life yangu chaiyo andiona wakuudzwa 20,000 wakutomhanya kunobhadhara zvavharana vangani venyu vakaenda panganga tatarai chokwadi pano vangani venyu vakaenda panganga dzepasocial media pa vakabatsigwa vangani kana kuti makangotora ndikiri chete makangotoregwa bhegi zvikara vamwe venyu mutonyara kutaura mutonyara kuya muchitozvitaura setestimony panotodei ndakandigwa bhegi naningi asi mutodziva vakagirirai mabhegi vari kupasocial media vari kuoperate but you can't say it out to muite warn other people munovhundusigwa nezvisana nebasa rese munovhundusigwa munotya indakambonziroda kuti pachikuka ichi toda kuwa mhene zvanai nziroda kuroiwa ndikati ndiite chimkuyu biltong ndoda kutooma izvi ndakagara pano hakuna guys musangomhanya kubudisa mari kana mari yakuvavai guys mari yawandisa yakuvavai tipe heyo mari iyoyo kunoku tinotengera comfort chikafu baba nekamai vacomfort havasi kushanda mazivano
Murungona tikukiakia. Kana mari yanya kuwandirai. Tenga ichikafu muti koponi iro ndatenga koponi ndachira motora zvakati munosiya kumba kwamai vakamvoti. Zvidliwa hazvo nenherera zvitori nani. Zvitori nani. Animaona, zvitori nani. Kana kuuya panapo wotengera woblessa munhu wese kuti asina magetsi uya kuti ndikukandire magetsi. Animaona, wovapa magetsi acho. Kana kuuya wotengera doro panapa tese ini wotengera marila yangu uyidha womutengera mheno zvaanomwa John Walker Black amheno zvichienda zvakadaro. Kana mari yenya kuvavai, musangopeva na mbwava mari. Hanzi bochkata aripo anenge aripo pano palife. Aripo bochkata wazananyarara. Aripo pamwe pamwe handisiyo amwe pamwe kurapa kwaninga shandira handisiyo. Hamona, ipa hei haina kumira mushe murume akunetsa. 98% yevanhu varume vanonetsa. Unodzva zvinhu zvaunenge uchiudziwa. Hanimaona. Murume 98% mudzimba murume anotonetsa. Because ndo zvavakasikwa vari. Zvakatangira ku-DNA yeko yaAbraham kwazvakatangira kumavambo. YaDhavhidi kumavambo ikoko. Handimaona. Please guys, musangodligwa mari man. Ndakamutsamura zvoti musikana ari ku-UK iko. Ndikapopota ngati dei wakaziva wakandikandira mari iyoyo, dei wakandipa zvako mari iyoyo. Ungangopa munhu kungoti ndoo munhu mari. Musangobudise mari zvikusei masisters edu ari kudiaspora imi. Munoda zvinhu mustereki. Zvinhu munozvida, lovers of things. Zvinhu munozvida. Munozvida. Chirega kudligwa pasocial media apa. Ndai uko kune vasingazikamwi kusocial media uko munobatsirwa ikoko. Ndai uko kune vanhu vasingazikamwi kumasocial media vanokubatsira ikoko. Musaenda kuno nepasocial media. Anoona. Musaenda kumasocial media kune vanhu tukaitora papasocial media kutora. Mabloggers anenge achimaketa ng'anga. Musatomba vashore zvavo vaya. Mabloggers ari pakutopandawo. Mabloggers ari pakutopanda. Ng'anga ikaichindimakaita anongoti mari yangu. Opo $100 yake okanda. Kuenda wako zvako kwauri okanda pe materials achona otoisa otokanda. Hanzi mwana wangu anokudai the way she kicks never. Sure ere ida usana wabontaridza kamwana kubva zvaka yakatangira pano ndumbiyo 8 chingoona. Ani maona. Mabloggers anga chida mari ngosvika idiri fair trade. Uri kuda kumarket kandipe 150 yangu kana ndipe 100 yangu. Ndikanti post chako ichi. Ndosabvira mangwana kwabda sekuru ningi, mangwana kwabda mbiya ningi, mangwana kwabda sekuru ningi, mangwana kwabda mbiya ningi, mangwana kwabda akaoda tserecha sakati vaya panganga dzese SIS makatadza kuona kuti ndikuenda South Africa kunosungwa kuda kunditambisira nguva yangu kunda kunosungwa makadi kundiudza kuti ndikuenda nosungwa ende chokwadi akataura chokwadi that was the point ndakafa zvangu nekuseka chitaura aitaura chokwadi kuti nde fake dzega makairega ndichisunga tikaifamba zvakanaka zviri kunobudirira musukuru famba zvakanaka muchiza ndikuenda kunorohwa ku-immigration ku-South Africa ku-Oliver Tambo akadaro totalicious anmona ende aitaura chokwadi she was saying the truth anmona aitaura chokwadi vakati unochinzi manake famba mwanangu manake kwira uindi kwira zvinonoita ende zviri kunoita unoende vari yakawanda usazotikangamwa muzukuru usvika unzi mupa paairport utanga kunyatsobikwa. She's getting a little sister in May. He the May upi. Izvo zvazviri kutoreva kiletu, zviri kutoreva. Sure here either. Pakaipa guys. Shokadza kumuudza kuti gara ikoko kune mhepo dzakakumirira kumberi kusatomboenda gara ikoko vaide vakazoti aiwa katakakuudza iwo ndiwo kaita naro tadzakana hwani akamuudza kuti kwakunomira zvakanaka kumberi kwaunopindi imi pane muvhi ranoda kuti muone rinonzi chiko muvhiri yandatoriona kusara nezuro vanonotsvaga maspiriti iwayo pasi pemvura vakanotsvaga mapawaza pasi pemvura ndi but vaioparita machechi vachitomutsa vanhu vakafa guys kana vapedza vaenda vasangana manheri kushira neya vachizvitafonera vachimwanori vachidini asi muchechi vachita vachipiti kuzara vachitorera vanhu zvinhu kunzi ndanoya nemota yako imota yako here iri panze yetu kuti ndipe kii achiudzwa kunzi unoziva nonzi ningi kuti ndibanguru vangu vakatofa kunzi ndokasiya kugadzirai kuti ndakaona muvhiro ndikati ndo inonzi reality exactly ende ndo irikutambwa vanhu muitarise nana uyu anonzi uyu wokunigeria mutema wesakao Lizzy Gold anonzi Lizzy Gold
Anoona. Saka guys ndakuinda ini. Hazina brain kwose kuri bhutsu yesimbi vanoona here zvimanga. Ndivepiwe iwayo sekuri bhutsu yesimbi. Tivazivisu. Tikuziva rinonzi chiko muviroro. Chagoziva. Rivasikana nekukatipfeka zvimacross zvechiprofeta vari 3 so. Vakauraya vaitanga vauraya vakatanga vauraya mapasta ese echokwadi. Vakazonorikuta mukadzi wapasta. But mukadzi wapasta ndiye wakanga arikuta akatombopinda. Akazovingwa nenzwi raMwari chimuti tendeuka. Vanhu vakajoina chichine murume akachidzoka seghost achimutsiura. Anoona ndo pakazodzokera kanoramba mari akanzosera cheki yavanga vamupa akanzosera everything zvese. Ndiye akaziva destroy yeye. Inonzi wolves exactly. Thank you Teresa Govu. Inonzi wolves. As I'm watching it now, iona that muone movie. Issue. Tarisai movie yakanzi wolves. Guys chiva pano munhu kunoona wolves. Indakaiona hangu. Ndikutoenda kutoona mamu. Ndiye munoona yakanzi wolves iro. Movie pa African movie. Ndiye muona yakanzi wolves yo pa African movie. Munyatso kuona zvinoitika ipapo tikosodzoka pano analyze. Munyatso kuona ndo yamuri kutambwa iyoyo. Exactly yamuri kutambwa chaiyo. Ndiye ku Nigeria. Ndo yamuri kutambwa chaiyo iyoyo. Ndo yamuri kurohwa iyoyo. Mukurohwa reverse psychology. Zvimwe zvaungoda kuti uzvidze brain mako kuti you know what, when the time is right God will intervene. Aiwa idai pa YouTube. Aiwa is Ladies of the Night. Inonzi wolves. Iri pa YouTube laina. Ina pa YouTube. African movie. Asitakareba. Ripa African movie. Pa YouTube. African movie. Ndo yamuri kurohwa exactly. Ndakatorona ndikafana kuseka zvavo ndikati vanhu ku Nigeria exactly iri kutambwa vanhu kuno ndo kutambwa pa diaries edu iyi. Iri pa YouTube. Inonzi wolves. Munyatso kuona kuti vasikana vanga vari good to say but vari evil zvokupedzisira asi vachishandisa Mwari kuchechigusana kudai vachita miracles minana asi kwakuine kwanotama vachiudza munhu zvekumba kwako zvese asi anenge ari mapowers anenge vatora usiku kwavanotora kunenge vana god mother wavo mukuru aiva pamapowers wayo. Ndatoiona pa YouTube. Yes. Saka handei munoona wolves guys. Tosangana mangwana antika musakangane. Moswera bo guys, marira bo antika. Love you guys. Mwah.